Absolutamente. Professor, que passar de bater a hora. Professor, que passar de bater a hora. Dando que dá um tudo bom bunda. Kuti kongeni muchidaro. Thank you.
Dziękuję bardzo, proszę bardzo. Dino Pisa Ninorel. Kuri Mabungets Kibidi. Suatnya Maya Garipa, Zigo Garipa, Kunda Garipa, Bos Nasad Garipa, Bishop Joshua Garipa, Tufi. Now I have some tips of the cash. I'm running and going by the cash. Daughter of the Chan, local Mr. Chan, president and the millionaire of North Zealand, and is your top series of one. Ini yang cakap si Raisa Zaman, saya sih nak tengok Raisa Zaman. You know the AAG, you know Pamba is in the prison, of course. So no one will go eat a cash. Because Kanochiga Mai, who's a child in Mai, mandatory for non-sister. If you want a child, and watch that man, put such a good man, chug up baby. She woke up. She bent. She beat the kids. She woke up, don't know for money. Can watch that tomato sauce. Put such a good tomato sauce. Chug up the mass. Can watch that man, kuza chage mapepa ya chaka chwaba. Chaka pali malos anoti gaita kujitike cash worldwide, not only in Zimbabwe. Genetree is in everywhere you go. Number one, pali chinonji law ya mnike mongo. Number two, pani politics ya mnyika imo. Number three, pani culture ya mnyika imo. Ani makaona ndiri kwa Amerika ni chitingini uchida kwenzi la billionaire. Jogita ne maria. Iwo waiting ni poverty ya. Na andaka tinta msoro waka chukirira. Because kwa Amerika zunoi kisamari zogutu msoro chukirira. Bati panganga kupinga mdege kwa Zimbabwe, ndaka zosera mbeleki. Nyakuti kauche muno mumisoro kachukirira. Muno kono mwanzi ndiwe pekazi. Chaka huko ni kushika wakakudirira, kanosu na kisise kauche ya Zimbabwe. Pani kau unu kwa Zimbabwe, kekutuka ukasaka tetira uite maa. Iruba tigere. Number two, kana kuku politics, AAG I see in any political band. AAG ino empower youth ya Zimbabwe, yes. But tino shanda ni mutunga miriwe president Idi Mnangagwa. Why? Kana kuku politics pani njipo tu. Dauti nazo chuse ya unwadewe. Kuni inyotonga na inyotongwa. Iwongo na yiku. Unofana kusaruza zakangwari, andiku ziri. But unofana kusaruza semuna alipachini, chinoi university. Anini? Pani nikutonga na inyotongwa.
unofana kuziyaya kuchisawu kutuite kesi ero bari la mose ndiyotara pamusoro pemutungamiri wedu our president vakalonche national development strategy number one inoshanda ne agriculture inoshanda ne mining inoshanda kuma industry inoshanda in empowering you but let me teach you something I'm on my phone now while they go down. Woro yangu ndiye madai kwanza ndiye. Maupa yangu ndiye madai mwanzo ndiye go down ndiye. Kana uchika gold, usenge kunochera jecha pasera. Enda kunochaka mono, anokusainira bepa repermit yekuti unochera gold. Saka gold harisi dombo ripasa pa gold munhu anaro aonova bate mari haasi mapepa mari munhu anayo saka president vakadisenda kukupa 10,000 nhasi watona chinoita kuti usaiwane uchitsvaga mapepa uchitsvage munhu anayo aonova bate ba Zvakafana nemunhu anditi handisi mucheche ndiri pakati zvakafana nemunhu asina kana tse ari kuda nebhebhe rakanaka bhebhe iroba radanana nembinga anofanire kupopota unopopote iwe usina keshi inova pa AAG Awe suka bata. Kana uchida mota unuchaga kuna nani. So, president ni wakangoti taloncha NDS. Manya nani. Wakuteta mani. Batu kambura msoro. Kudarika chimsoro. Oda na wadae wa jite hei matoti hei jaka zoti jaka zoti. Unungo na mgofo chukota uraweka. Chichita keshi. Sikadira cash. Saka rule number one yekuita cash. Respect mutungamiri wenyika. Bible inobva ratinamatira mutungamiri wenyika. Because imbovotera inini. Ngatiti wavotera inini handiti. Nda president weZimbabwe. Ndinomuka ndichiti president weRussia ndinenenge chi. Munouya makaroha neRussia muno. Why? Ukasaziya munhu wekuisa pamusoro anonyura ndiwe saka ndauya panapa kuzongokutaurira kuti AAG is here to empower the youth and yaro zvotanga pakati pakati panapa tavazozwa zvichemo kuti uri kumbodei ukanzwa munhu anongoti ndikuda mari watofoira ukanzwa munhu anoti ndoda gold wafoira Ita ndinoda munhu anondiitisa gold. Nyaya yese iri pamunhu. Aunova bate. Unoziva sisa vakagara apa vakangofunga kuenda kumapurisa nhasi kunoti ane report. Unorara wamjeri. Saka nyaya isi mujeri nyaya iri pamunhu. Saka ukaziva kwekutambira watoko. Do you know kuti gari? Rekani pajama. Do you know kuti igu rakauya pasi pana rakadzinyenya kampana ndokubamure ndokuputitsa igu ariti ndokurova igu rinongonyima muranyoka roti hanje kumara kwedu igu rinoziva kwekutambira kana rasvika mhepo rinongosiya nyoka kuti hakana takumarana ndinanguwa nei Nyoka inoshika chipwanyika musoro pasi. Ikabvunzwa ruwa ni. Inongoti angondisiya. In another way ndirikuti ziyapo kutambira kuti ubudire mupenyu. Ziyapo nokutamba naye kuti ubudire mupenyu. God is about to bless you and Bati mwara sata kropa pati, unopana kuzifunza, ndakuta rose mkunda. Kuti kuna jesu moyo mako ere.
unonamata ere kwete zvekuti unoenda kuchechi kupi unoenda kumaungano kwidibirwa kuchechi but pauri una Jesu ere moyo mako everybody amose so ndichadzosera nguva kuno vakuru vachanasvika kuti pamuchabvunza mbudzo ubvunze zvakangwara. Do you know what the panel moves or no piece of man? No, sir. Panel moves or good no one or another one will tell us. Sakakana waku funza, Ababana no moves or Wangwari. Kana waku funza nas. Funza, Zakamwai. Unogo no other one to make it. God bless you, the Mashoboy, nobody, Tibidi, Skubudu, Skobodo. Bajuni, H. Bajuni, House Kuda, eh? Thank you so much. Thank you so much. Sakapuri Ramberi, Stokupa, President Ranam Kuzi, Raja Pagan Tatu, and then the Tower of EPA, Prophet Passion.